The Zimbabwean comedian Q Dube uyakataura kuti vanhu vekuZimbabwe vanonhuwa hapwa. Yeah, it's smelling like a Zimbabwean, so I always I always barf. Wow. The disclaimer. Like when I'm walking and I smell a kwapa, I'm like, there's a Zimbabwean here. He has been attacked left, right, and center, guys. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe, kushare, neku comment apa video redu kuti rifambe naika. Okay guys, so Q Dube akataura yakati pese panonhuwa hapwa anobva atoziva kuti uyo muZimbabwean. Patori nemuZimbabwean adarika. So haachatodi kuva associated nemaZimbabwean. And anototaura iye kuti pese anofanira kutogeza asati abuda nekuti pakangonhuwa. Iye ndiye first suspect kaze muZimbabwean. Actually, haatodi kuva muZimbabwean. Bedwe akatotaura kati, hey my countrymen, zvavanoita zvacho zvakaoma. Vangana vakatobvunza kuti, is it because kunopisa kuZimbabwe here? Kana kuti chii chinomboitika? Musakanga mwakaolinda angambotaura nyaya iyi. Akati maZimbabweans anonhuwa. Varume vekuZimbabwe vanonhuwa. Kozvinozva kutobuda nepamapodcast makuru kuti maZimbabweans hapwa dzavo hadzisi kuita zvakanaka. So akataura iye akati, my fear is smelling like a Zimbabwean, so I always bath. And vakabvunza ivo kuti ko chii chinoitika? Kwanza pese when I'm walking and I smell a kwapa, I'm like, there is a Zimbabwean here, or there is a Zimbabwean here. Parikunhuwa pano. And so he actually kept going on and on and on about the hygiene habits dzevanhu vekuZimbabwe. Akati handizivi, maybe the Zimbabwean region is under attack, especially in the armpits. Ndopa munorowa. Ndopa munoatakiwa napo pama armpits ipapapo. Ubva mauya muchiduvira guys. Guys. So Nick Mangwana actually reacted to that. Achibva at Twitter and said, one day our people will understand that when they say negative things about their country, they are saying negative things about themselves, and by God, we will latch onto it and make a meal out of it. Do Zimbabweans stink? No. Are Zimbos hydrophobic? No. Bigotry is ignorance. Guys, kwanza hatigeze zvekudaro pakangonhuwa tisu. Are we hydrophobic? Tinotyika mvura here. Nyaya yakaoma. Asi musakanga guys kuti handizivi kuti chii nyaya yemaroloni iya sekutaura kwakamboita Olinda. Pamwe pacho vanhu vanenge vasinganyepi, but kungoti zvazobuda wrong platform and pabva pangoitwa stereotype, then ati vamwewo havagezi. Kwete kubva wangoti Zimbabwe yese kunge ukangopinda muZimbabwe munyika mhino dzako dzatoti shui. Hazvina kunaka guys. So he later offered an apology, but zvakanga zvisisachabatsiri. Anga atotaura akati wedwe sorry zvenyu kumwe kutongofarisa chaiko zvekutoti you get too excited kana uri papodcast opezera wakungopisawo vanhu vekunyika kwako, but it's actually not your intention to do so. And zvinhu zvakazotongoitikawo kungokanganisika kwerurimi. Since he apologized, yes, vanhu vakamuregerera zvavo, but handiti munoona kuti pamatwitter wars anozoitika aya hazvizobudi zvakanaka kuti one of your fellow Zimbabweans actually stands with South Africans oti kwazvoni imi munonhuwa. Akutotya kunzi muZimbabwean nenyaya yekuti vanhu vari kunhuwa zvekudaro. Vedu weka. Handizivi kuti maybe kupisa kweregion here ndo zvaibvunziwa ka kuti kunopisa zvakanyanya here kuZimbabwe kuti nyaya inobva yakurova muhapwa dzenyu kuti mudini. But it's not about that. Pakakanganisika. Vari kuforeign land vanotozivawo kuti kunoshandiswa roloni. Vari kuZimbabwe zvakare vanozviziva kuti kunoshandiswa roloni. Asi ina handidi kukomenda nyaya dzekunhuwa kwavanhu. Kunozoikwa endakati. Imi mumwe musi tichambotaura nyaya yehapwa idzi. Tichatombotaura nyaya dzehapwa. Saka guys, chero munhu akazokumbira hake ruregerero, nyaya yake inenge yatofamba zvekudaro. Please don't forget to leave your comments kuti munofunga chii. Was he telling the truth? Pambando katofanira kuva objective. Kuti was he telling the truth zvechokwadi kuti pari kunhuwa hapwa kana kuti ndezvimwe zvakangoitikawo. Ameno he was actually too excited. Asi ari kunyepa here kuti hapwa dzinomboti kandei. Okay guys, don't forget to comment kuti munofunga chii nabhodhi ava Q Dube
nemacomedy ake anoita. Actually, this wasn't even a comedy platform. He went for a podcast akanodiscussa zvinhu zvakadai so, achitaura zviri kubva pamoyo pake. This wasn't a mistake yekuti maybe anga ari Trevor Noah akamira pamusoro pestage achitaura kuti. No, it was actually a different platform of discussing nyaya dzakasiyana siyana. Then he went ahead achibataura zvakadai so, policy iya yakambotaurwa iya naminista vedu mutsvangwa iya yanga isiri kutaura ivava here vanhu vanozotikwa izvo tinonhuwa hapwa. Havasiro vanhu vanofanira kusungwa here ava vanotikwa izvo nyika inonhuwa. Tirikuti isusu tiri mapatriots, tinofanira kuda nyika yedu zvekudaro. Saka zvehapwa izvi handizivi kuti zvava zvakubva papi. Muri kufunga kuti todini mukomana oinda here mukomana kuchikurubi, kana kuti vobva vangomubvarura mapepa kuti aiwa mukomana akachigara kunyika yavatorwa yaashara inonhuwirira. Handiti yedu inonhuwa, anofanira kurambwa kuti isusu kwedu handiti kwagara kunonhuwa, gara hako ikoko. Zvakaoma.